kutaura. Na mwaka mai ona hondo iyo. Hapana kutaura. Ndure hapana kutaura. Ona tukai wangu wakafa iwe. Hapana kutaura. Ona filai uri mudondo iwe. Hapana kutaura. Mwana wa mai wako wapuka. Hapana kutaura. Na mwaka mucha tiguta imi. Hapana kutaura. Ndure iwe. Hapana kutaura. Ndure iwe. Hapana kutaura. Atozvionera nyika ino. Hapana kutaura. Kana mutasa wazviona iwe. Hapana kutaura. Mambo kama tozviona. Hapana kutaura. Wakandotitsigira shumba iwe. Hapana kutaura. Sabhuku mwakaita iwe. Hapana kutaura. Sakamberi wakaita iwe. Hapana kutaura. Dangarebwa wakaita iwe. Hapana kutaura. Ndure iwe. Hapana kutaura. Asitobuda mumaterevizheni. Hapana kutaura. Ekuda kwekundouraya. Nyararei. Gare pasi. Na baba. Gare pasi. Apa kali gare pasar? Zvakanaka siko, muri bwino. Apo ntchito ziri tani? Zvakanaka. Zvatinochita. Shamwari dangarembwa ndiyo bamuridzi wemusha. Andizwaba? So tinokumbira iwe totanga titarise musha wako ndizo. Andizwaba? Ndikali. Saka hantange kupinda pamui wa muntu. Iye muntu wacho tabeli. Kujeke tatenderera na iwe uchitarisa mui wako wonzwa kuti pauri kunzwa panero parako tenderera dali dzinyumba iyi papi asi chatanga kupinda pai mukati tobuda kunze tofamba nayo ndijodi ndiri kuti pamusoro iyi mimi waridzi we chintu tione kupinda ndicho ndigadi kakutanga Kwezinza ndiwo wani kisa mvula kisa makasununguka nekumesoko iyi mvula ndiyo yatichada kupusha pano kuitira kuti hatizivi kuti zvakaitwa nenzira ipi tinozobata zvinoti tanganisa chitakura mvura mutange kumwaya musha wenyu
Ziko. Ona kubva apa dai so kudzokera apa ndizvo kubva apo dzoka kudai so kudzoka apa ndizvoka tanga wamakato unotogona here kwanyanya kubuda kubva apa ndizvoka chimaki chedu papari apa ndirigapi sakada kudzika pasi nyasa kuvhurawo nekuchera zvakanaka Então, pensei, não.
mira para lo. No tengo por ahí muy bien. Muy bien. Más o menos. Só que eu pensei que mira. Pô, fechou. Dá o fim da pão, né? Já o dá. Isso, vamos ter. Oh, mira, ahí va. ¡Tiempo! Si mira esto en caso, mira yo. Waruma suro kwa miraya. Miraya waruma suro kwa. Mnakwenda kupi? Kumbira mbumbe kuti mudzingwe papapo pese. Kana mune nharo.
Vari kumasure please. Hey. Pua, usa proteção. Mira. Iramvura. Tuone kubireba. Tuone kubireba. Fry road. Unoratidza kuti idende. Tikona zvazviri mukati zvawo. Idende Tuko pakachena, mira tuko yakoko. Pakachena. Mana wewe? Hatu budai kuda chikawa chena. Ngatibude wakachena. Wana anatopeza shungu. Kwani baba ne maguru kuyona iyi. Mangeri kwenda. Mago iyi. Eish. Kama sunga bei man. Imwakazi toka iva hapa. Mudukone. Vai hapa. Tivurire nzira. Vurainzira. Ende kune kuwa. Vurainzira. Vai. Gare pasi. Ende garoko, garoko. Pambe to garoko. Pambai wana babaru. Mururuka na mai. Garei pasi.
Ndure Kujeke wa muka. Hapana kutaura. Ndure ondoyo. Hapana kutaura. Baba wangu nazi wa muka. Hapana kutaura. Baba ile igoni. Hapana kutaura. Ona jazara jiri nerera. Hapana kutaura. Ona findai uripiwe. Hapana kutaura. Ona mukoma wako wakaende piwe. Hapana kutaura. Mai wangu aripiwe. Hapana kutaura. Ona dure iwe. Hapana kutaura. Ona nyamwaka ndazvionereini. Hapana kutaura. Ona jadi wawajua zvioneraini. Hapana kutaura. Ona ndido zitadiwaini. Hapana kutaura. Ona baba wangu wainidoini. Hapana kutaura. Ai wangu muripe shumbaiwe. Hapana kutaura. Dure iwe. Yo imoreza mapinya disikazie. Nekani rese. Yo mai. Maswera zvakadini? Maswera tani madokatani. Zvakanaka.
Ndiyo na uya tata kamirira. Izoka? Kasika muno manga makaiswa dende. Panga paine mwena uri pasi pasi. Chera unondipupurira ndizvo chokwadi. Ndiye watanga kutema dende pasi pasi. Ngatai wachimira. Wasvika. Zvakagadzirirwa mudende. Ndizvo. Isinei. Ini basa randabata iri. Ndakufudza dare remukomana uyu. Kuti achikwanise kuzorora ndosaka maona achidonha. Aonana nemwiri wake. Zvinoma. Handizvo. Saka tiri kuti handichazivi kuti nzvimbo yakaradzikwa musharukwa pedyo kana kure zvakadii. Ndikwanise kunosvitsa. Zvinofanira kusvitsa. Ine urombo. Handifaniri kubatiswa basa rakadai rekubata wafi. Ndizvo. Asi nosvika mukubatiswa nokuda kwekuoma kwebasa. Handizve. Kana iwe kuti ubate munhu usina tsinza naye nerudzi naye. Pakapingwa mukaiswa mishonga mukaiswa zvese zvaangazivire. Asi kuti pana vanoda kuzvibata. Munoda kuzvibatawo. Pamupurisa munoda kuzvibatawo. Asi tinongobata. Kuti kune wese wari kutora zvavari kutora. Ziva kwaunoda kuendesa nyaya yako. Good. Unofanira kundikumbira. Good. Haungangonditorika. Unoda kundidi. Tinomukirana. Very good. Uriwe kupi naiwe msharuka? Bani. Saka uri kunditora uda kundidi. Wandikumbira here kuda kunditora. Kuteerera. That is so akamira. Chienda unotsvaka chibhotoro titaurira. Ndikune rutsi. Doro. Wakasenzeka uya. Wazhinji kudai waoneka wazhinji wangari kutora. Wazhinji wangari kutora. Wazhinji wangari kutora. Ya. Ndikuzviziva. Munonakidzwa kwazvo kunditora mufananidzo. Asi munondikumbirawo. Awa munoona ndinosiyawo. Wanotondikumbira. Wakauya rutatu runa ndikati kwete handisi kuda. Awanditonda. Ndizvoka. Nekuti munozoendesa nepasipo wamwe muda kupa mari. Wamwe muda kutaura mogadzira zvinhu zvisiri izvo. Zvandiri uye zvandinoita. Handiri ndizvo. Nekuti ndikanda kubata basa rakadai iro. Mabhinya mutana nemudunhu wanenge wakuziva kuti hazvisina umira musha. Warimo. Asi ndinofumura. Wanhu wakadai so. Ndokutaura kuti uri B. Kapedza. Wenga ichasiya sinda kutaurira. Nyika yakasunungurwa. Wana wakafira musango. Kuti tisununguke kwete kuti tichekwe kumba. Kwete. Nadandarambira pachibara. So ndiri kumirira shima kuti iridzwe kana yaridzwa totekaira kusvika kuri. Tese wakomana. Kusvika. Unosvitsa pakakodza. Zvachazoitapo zvekupedzisira ndingatosare nana Sahwira nana Kujeke. Kuwane sendadzika takumbirira taita zvatinoita. Ndizvo here? Dangarebwa. Ndona dangarebwa.
raipokotwa muchichemani yariri pamusha wenyu mariona here amusundiraira mariona mukatarisa pazvinhu zvese zviri pano misha imwe yese iri kupfumbira ndizvo apa bharamba kana mega musikuona uba ane shungu ngauya anoti ndine nharo asi haazondadaya zvinochiita oma ndizvo ukunyepa here mhuri yacho pane here angaita shungu nawo mudhuru taurei kadai nemakasununguka kana izvozvi pane here anoti ndinoda kuushandisa ngasimudze boko panapa anoti ndiri kuda ndakuushandisa simudza ndoni wakadangarirwa simudzei kanimi ivi simudzei Storo siapa pemini, tora. Tichanzwa kuti vanadangaremo mwoyo yavo nepfungwa yavo inofungidzwa nowega ndowanera vanofunga ndowanera vanotaura kwete ini ine nalozvo changu chimudhuri chiriko uko chandatendekana munhu wangu chisvini nadaurambira machibari nampoti hui nhau dzakadai dzimunofurirwa nana chiremba kuti chiurayai zvinobva zvazoita zvino zvazoita zvazo zvipi kana wedu nhuri nonditaurireiwo kuti makambopfumbidza nzirawo here kutenga zvitengwa zvinwiwa umu wari makapfumbidza here saka tingati here chinhu chichakubatsireiwo munzvimbo muno achina dai makasununga saka tiri unhu hwakadai tiri kuyambira imimi wapwere muchada kuitawo masitoro pano newari kuwaka newamwe wari kuwaka siyanai nematurusi ewanhu izvoka tinotenda ngoma yauya chitimurai chivanhu chenyu ndonokotsa zvombo zvemubereki wenyu izvoka uchadawo wangani watinoenda nawo kumuzinda kune hama yenyu ndizvo muzoita zvamunoita pahama yenyu ndimi munozviziva tichinochengeta ndizvoka musazouraya chitimurirawo ingoma yatakuridzira nyaupembe pakaiswa majende ake akarwadziwa kwazvo madziso ake pfungwa dzake nemazino ake zvakatorwa pano nerurimi rwake saka vakamuuraya vakamuisa umu tikakana hondo yakakura kwazvo so nhasi tiri pano vanovhura panyo muchipembera nyaupembe akoibva patsva
Muna ntungamira ruziya pani gora icho. Ngamba izi. I'm sorry. Pamusoro imhuriye kwa Kujeke. Ndoti pamusoro isabhuku. Asvika ere sabhuku. Pamusoro isabhuku. Ndimi muchengeti wewapenyu newakafa. Tasvika pamusha wamakachengeta mwana wenyu. Tukai ndizvoka. Takukumbira kuti tikwanise kuchengetawo zvimwe zvombo zvanga zvakasara. Ndizvo ere? Wana sekuru watukai wari pano ere? Wana sekuru watukai Kujeke wari pano ere wana sekuru? Bazi waripo ere? Atipe mhinduro. Wana sekuru. Sekuru tukai. Sekuru wakai wana mai wakabereka. Wakabereka mai.
Walipo? Hawapo. Sekuru Gipi tasvika pakachengetwa baba wenyu. Saka ndiri kuti aiwa nguva yakwana. Takuda kuti tichengete, timhanyidzane nezvinhu. Takukumbirawo ndizvoka. Ndimi hamaka. Munongononga wakamunononga kubvisa kumusoro kuti tikwanise kuchera titidzike taudzika nepakati tozodai. Andizvo? Munongokwanisa kunonga wakamunongononga kutimurira kuita kuti nditi magamba akwanise kuchera adzike tozopinda kudai. Tinotenda. Pamusoro Sabhuku Mount tikukumbira kuti mutibatsire kuti tungamirwe maoko. Pamusoro sekuru nemuzukuru wenyu Gipi yarwa hondo yenyu. Zvinotakuti zviro zvenyu zvataikana kuti tiise zviro zvenyu pamuri pamakaradzikwa. Mabhinya akazobvuma mhosva pakaripa. Zvino takukumbira kuchera imba yenyu kuti zviro zvenyu tiise ipapapo. Tanga takagadzira guwa renyu sekuru, imba yangu yakagadzirwa. Zvino hatichakwadamuri bangoti nguva dzapera. Zvino mutitenderawo kuti tikwanise kuti tisvikire patinenge tasvikira ipapo. Nyaupembe urerutse zviro zvifambe zvakanaka. Simafambire zvanga zviri kundoita izvozvo. Muchiramba muchikana kune avo vari kuramba kubuda pachena. Dangarembwa na Manyarara wabuda pachena. Batereke urumende basa rikwidze maoko. Concrete. Magamba munosununguka kuya kubatsiranawo nawo. Ndizvoka? Tinobatsirana. Tinoda kuti dzikei tozopinda muzasi. Sanyanya kukura maningi baibo. Chazogadzirisa kana paine panepa. Kokosha kuti timboise chii. Ataigona kumanikiza nguwa ngekuti nguwa ndeya baba. Ataigona kumanikiza nguwa nekuti nguwa ndeya baba. Wao yataigona kumanikiza nguwa nekuti nguwa ndeya baba. Ataigona kumanikiza nguwa siwaiwe nguwa ndeya baba. Ataigona kumanikiza nguwa nekuti nguwa ndeya baba. Umbe mbataimugona kumanikiza nguwa nekuti nguwa ndeya baba. Ataigona kumanikiza nguwa
Farai. Para patingwana matombo ere asiko tingese matombo pamwe. Isai. Baba wana panya wari padhuze pane matombo kuserukwa. Ise matombo. Mwanangu usacha Tumesema kana sema mweza mama topa mso kifazika. Aiwa zvakanaka iwana mai mafara. Akadizwe. Pa, handiti maona umwe aritochema.